the story like yevana vangani vanhu vakasiwa nemukadzi inotu vane makore vane maage api by then the other one anga kuenda ku-ECD mwacho ku-primary. I don't know the actual ages, but to answer your question I cannot say munhu akauraya because I wasn't there, but what I know is inini akatora murume wemunhu mira ipapo saka Dorcas akatora murume wemunhu. Murume uyu ndo superintendent inonzi chiko nyembe dzekumajerigad superintendent Moyo ndiye murume wacho. Saka ijeri ripi anoshanda ku-HQ murume wacho headquarters ipolisi ku-HQ nekuhkati yanoshanda ku-ZPCS. ZPS iri kupi headquarters yemagati kumambuya neanda Mwarando. Saka then mukadzi uyu ari kunzi akauraiwa naDorcas aishanda kubhengi ndizvo? Aishanda kubhengi ripi? Yes. Alright. Saka Dorcas akabira besti wake murume. Then auraya shamwari yake kudaro. Then zvazazoti bata mari yakabuda ipo yemunhu ndisanopiwa mari dzake mabenefisi ese ekubaza chichichichi. That's the money akatanga kurekodha naye kuimba iyoyo. Aita mari aita izvozvo zvaona kuti shefu wachaenderana naye iye akugara kwaMutaro haachavadi. Akuti kana achibva kwaMutaro kwanorara nawo muhotera achasvika kwaaigara kuchikururu. She's evil, that woman. Wanai wachitambudzika zvokuti asi mari yamai wake akadya ndiye akatanga naye kurekodha mukadzi iyeye mari yemufi. Iwe ndakambotizira kuchikurubhika ndokuziya kaini ikoko kwawakatizira ikoko ndokuziya kuchikurubhika naiwe. Saka Dorcas kwakuramba kugara nashefu, saka shefu akatoramba kuenda vachiri vese anongoshandiswawo haakungoshandiswawo. First name ya Superintendent Moyo vanonzani? Superintendent Moyo first name ya vanonzani? Handivazivi ndakangana. Muri kuvaziya asi muri kutya kutaura? Tarawa. Muri kutya. Information iri right to you. Aiwa information ini yakanaka yakadai. Saka Dorcas ane murume here? Ane murume here na Superintendent Moyo? Murume here na Superintendent? No, ane mwana, sorry, kwete murume. Dorcas ane mwana here na Superintendent Moyo? Kubva pandakamuziva inini anga asina handizoziva kuti anawo here, but I think anogona kunge ane vana izvozvo. Kwaakabva ukuku kwaakaita zvinhu zvako. But you still tarichiudzwa nevanhu chinzi aihurira kwaNgundu, is it true? That I'm not sure. The history that I know in the kurubi nemugadhi wake waakusema izvezvizvo anomushandisa izvo zvanogara kwaMutare Dorcas anouya iyenze achienda kuna superintendent osangana nawo muhotera oita sei zvekunzi Moyo yangu watepo yake yemurume wakabirwa munhu, otherwise she's just munhu zvake waringoitawo zvaarikuita. Ko vana vakabviswa kuboarding school icho kwadi here kuti hanzi vana vaive mabhodha, hanzi vakabviswa kuboarding naDorcas? Icho kwadi. Saka imi zvese izvi munenge muchizviziya maidi kuuya kuinbox kwangu muchindiudza nyaya dzese idzi. Why? Because in the first place akasingatombofanha mutombo uwiniswa kana manama. Hauna bandi? Unozovabatsira here kuinbox? Vana vanobatsirika. Vana vanobatsirika kandi ndogara mudiaspora ina ino a lot of people vakadzi vasina vana vanoda vana vanobatsirika, vana vanobatsirika, but kana makaona chinhu chakaipa you must say it. Dorcas is evil. Terrible. Very terrible. You can say that again. Oi! Naimaskana. Oi, tate. Indoita kubikwa. Skandai ndo zvanga nchida izvo. Nyaya, unoziva nyaya nechida kuti ndidzinzwire. Ndasikatombozia kuti Superintendent Moyo weku headquarters
ndo vakatorerwa vakadzvamurwa nadhokas. Batai mazita vanhu mazvinzwa kana taakuzvataka kuti tate wanyatso kuti mupurisa wejeri chef mupurisa wejeri chef good asi naita delicious yes unozwa kuti chi please I beg you in the name of God Jesus usazoita kuti ineneka ndizotambure nokuti ndingatambudzwe kuno neinformation iyi unoona weye yekushanda nayo iyo. Please I beg you. Ancho hauna kutaura zita saka no face no case. Mavoice anofanana unoramba vanhu vakati ivinenge voice unoramba no face no case. Saka uchasa voice unaenzi njalo pela. Aiwa kana voice kurinoisike iko voice. Mazwano ndichamboita zvemavoice. Mazwano ndiri kungonyorapo usatyiwe. Enda hapana voice. Inonzi chi ezvino nditori panze kana nchi nditori panze nditosmoka. Saka hatina story is but the story they cannot tell you because ukazopublisha manje ma1 zvinani kuzongoita kunyora ya writing is better. Ndosaka ndabvunza hangu zita kuitira kuti kana ndakunyora kuti first name ya Superintendent Moyo vanonzani. Ndakangana. Plus is good, that man is good. Oh, he's a good man. On a serious note, I'm not lying, it's good. Koningiko munhu akangosangana mukadzi wawainza mirandi kufundo ndokunyorera kunyora hakuite majika screenshot inotorwa kungotaura so nditori panze ndiri kutosimoka zvangu mudzanga. ndokuitira find out. Aiwa waita basa zvawatotaura izvizvi. We now have a case. Thank you dear. Bye bye. Ayo mabaranza. Queen munongozi zvinotwichika sei. Amuziva kana muchindifonera. Chidomuchino. Uchitofona unenge wato ready. Yeah, Coco. That's the story.